April ndopakatanga kunishunguruza akatanga ari kunishunguruza anzoeresha mwanzi kundishungurudza mukadzi taura chinzwa mai ndatangafambisana November April ndopakatanga kuti ivo vari kuudza vanhu kuti ndikudanana nemi ndikati handina munhu wandinoudza saka pakataura kudaro akapopota ari pamberi petakshop yavo ndoba ndaenda kwanabuku vake ndoba ndati ndo vanhu vandofanira kuve ndichiudza ndoba ndaenda konova ndokutaura saka akati mai vanonyeka ndovakatondibhatara handikambodanani namai avo achitoseka nokuti patakatosvika akatanga kuti pamasaino kuti chinditinyarara nobva tabvapo tichibva ipapo ndakabva ndoba ndadzokera manheru akabva auya nobva chikatitoseka zvikanzisaka wafa here wangada kunditupisa gogo nobva tosvika nobva atomborara nobva azomuka nobva aenda hatinaita kuti mangwane makuseni nobva ndaona gogo nobva anditi izvoni ko makazoonana here najesu ngati akasvika patomborina nyaya akatosvika achitoseka kuti wangada kunditupisa gogo nobva gogo wamudza kuti saka iwo unongochida kubatisa munhu kuti paakatodaro akamuseka unoti anopenga iyi nobva adzoka futi kwandiri zvikanzi izvoni wavaudzira chiikogo izvozvo inini munomu ndine 90% wakadzi vandorara namunhu afanira kukanadanana neni afanira kuti vanhu vaziva kuti ndodanana newe ndozvandisingatongodi izvozvo saka akabva ambonyarara ipapo vaita madaisi akateka ndiende kumba kwake chikandomuna nobva pakangondiona ndichisvika akapinda pamusoro kwesitoa anikanguva kuseka kaipaseka chimakumobasiso chinzi mai vanondipengera ndikadanana nawo here inini zvandakaita zvinezvi handife ndakadanana namai vandivaitondibhadhara achitsvaga mwana vaenda kun'anga kwavakaenda handina ndidanani navo vane gondwa mai vakatoti ndanoita negondwa rangu chimboya musevha chimba mari amhenu mari yakataura $50 kadzoka ndipa $50 handina kumupindura pachona paakanga achitaura izvozvo nobva ndadzokera futi kumba anobva auya futi kumba oti inini handidi zvomunhu anotaura kuti ndinodanana newe iwe anofanira kungodanana neni ndinotoya kuna atoya almost everyday nokakaragera pana 3 weeks akati handitombodi pakazosevhwa samanisi akati toya kutora foni mune mafotos ake aida kutilita atoita takaitaka kubendechi aida kutora foni ndopandakati kana kutora foni noti patakamboenda kwasekuru vacho vakati iwewe kana paunogara ndipazivi kuti unogara papi unodaita sei mwana wanzvadzi yangu tora mukadzi muzogara pakati amadhama mundowada nderimwe dhei akati ndinotovada ndina problem nawo inichasiri kuda ndinoti asasisa semwana meno zvaanenge achitaura zvokuti asasisa semwana ndo zvandisiri kuda vakati chimutora claim ndemangu kunogona kuvakiramo akati manje zvavakawanda vakadzi vacho akati uya nawo vese zvikachane 1 nobva aenda saka pakandityora rwokaenda kutora foni yangu ndaise mafotos ndikati ndakuechenda ikoko katiinda kudari tichaenda chibva kwaunogara kwachamene kunonzi pamenaseri kwakati iye pake paitogara chapokepo nacho unenge rakatorekakushungurudza sei kundishauta pazere vanhu achiti ndo chinonzi chihure kamusingazoi chihure mai vakatondibhadhara ina ndinongobvira ndavanyenga uzana mai tamegurwa kundanani amai muri kudanani kudanai zvandiita akasvika ane shanzi anokutora foni foni yangu yaitaura chindozvitora mafotos arimo amegurwa kubachi nino amai avo ndura mvunzo yani wavo ivo tuva twego amsakapei nekuti ivo vanozvitora nemutombo wafanana nawamadhama wavo saka chakaitika pamusoro idaro nyaya yakaitika yekuti maiguru apa vakanditi ivo kusona nokuseka iwewe iwewe uchisvika muvhileji maunogara wakambozwaza mai anorwara havapengi saka nhasi vabva vatanga kupengera iwewe tauri kubata
nyaya yakaitika ndekuti inini amevavo vandaituma kuvatigara vavo saka pamupawo ndaigara chitambira pari ipapo ivo havana murume mega meguru umwe musi ndokuti pamunini asi handa kukwesha mazino bhozi ndatenge nditori padhuze navo muchembero wacho ndisiya madhamu wangu asipo andoti madhamu wangu cheo chake ndobva vati nhasi anoita sei kukwesha mazino akatitoridawo meguru kukwesha mazino vachibvonyana mangwana acho vakabva vandibvunza koba munini neziro andakubvunza kuti andakukwesha mazino ndairevei ndikati maireva kuti ndikuda pisi ndozvandakaudza baba ipapusasi vanzi makuru nemaiguru wacho saka zvakazoitika ndezvekuti maiguru avo vakazonditi hanzi inini kuti ndendambudzwa mberi baba saka tsaga saka nganga yangu saka ndikuda kuti ndibatsire padambudzwa iroro vachibva kuisa kanhu kavo kawaiti ndouchi waishandisa kuda chimwini maiguru wacho maiguru ngona tichi neni mangwana chi tinozonyara naye inini neni takasiyana inini munhu mbeni tichi ukushaka kutasa bhozi munhu ejani angu anzo auraitinaese azvitinya iyo saka maiguru wacho kumakwavo vakota vachitase vachionga inezikumbira mvura kutase yekugeza maiguru wacho munhu musi pamunini ndoda kukweshanisa havana kure vakazondichipinda munhu andapinda mumba mavo takatanga kurara tese kutanga bhoziyo vaitanzwa kuda mwana ndakati mimusafumure nyaya iyi bhozi nini hatisichi agreement kuticharora tikazoshuwa ini handitese handifumure nyaya iyi iyo ndopandakati chii musafundise nyaya iyi bhozi mukabudisa nyaya inoshanda kutarisa bhozi taisa kuti mukadzi wangu akabva kuenda chi izvezvi anoti kudini nyaya iyi iyo maiguru vakabvaenda sei kuchora chirichi kuchora very famous taurako saka maiguru chakazoitika ndichoti inini ndaenda kumakwavo vakazondipa kutsa nyaya yedu saka nini nyaya ndakaramba ndezvifumurwa nayo maiguru vakakubudisa nyaya yedu vanhu vogwa chiti ipona munhu murume wangu ndokati maiguru ndozvatakawirirana here izvozvo wogwa vanhu wakaita sei umwe musi wakatoya katepu wakati nayo wakandipira katichi pakazara vanhu katepu vakutonongedza nevamwe vanhu vakava akati ini handichatese handichatkumba kwene handichatese handichaura aiwa handisikuna ndakaramba kwanai ndozvandakaramba ndodava vasina kundishambaza vangani vanhu vakabatsira nomutoo ndivava chete mai munulaki saka mani mwanera sauimuru wenyu mamwe murudo zuzvu mukadzi murume asekuraka vakatovaudza kuti ndi mukadzi wangu mambo wangu ndiri kumanikidzwa inini nyaya iyi inini zvokurara navo ndakarara navo mani unomufere mangachi tine 30 pane musere wakutonongedzera bangana pane musere wakutonongedzera kuti pakuitika kwechinhu hapana waibvisa hembe yochita pamusoro pamaya pane munhu achitendera pamusoro pamaya hapana tawirirana tichakazoitika ndichisika wakazondifumura munhu mukuru wakuona ndosakadoramba chatiswa nguva ndoda kuratidza uno mumwe meseji ari mumukoni mangu awaisenda amai imi muri wenzi kumudera ari kuabvisa achamuda mune mwana naye hazi totaniswa image amai anga muchokoda ngatozwa ninomukomana wao wafumurwa amai vakufumura zvokutuga aditi vakuratidza munhu ndiye munhu anokufambidzana nani
Wewe kwani ni jiri mzwatuka? Andinobvenda Auna. andinakwatuka rupedzera andobvenda tukaenda kangwatura chete Ava mambo manje. Topedza nyaya yako. Kuna mambo. Vari kuti murume uyu anotuka stereki. Vari kutuka nokushizha munyangana. Zvezvamunoda kame. Muchimuda here? Mama. Mumuda. Ayo tarai. Amai, sipamuwe penyani. Munomuda here? Munomuda here? Terera. Isa kunyatsi. Iwewe vikazi zvakanyarara usatuke mukati. Kana uchiona kuti munhu nharaunda kunyara mutore mukati kupindura. Wonodzinanaira kuri? Muri kuziisa zvinhu kuti iwe usanyara kunyara mudzimai wako. Kana chikona chinonyadzisa. Uname iye anonyadzisei? pamusoro ichangamira inini handichazva ndonya yakanetsa toti nini zvatakaurana siri zvekuti wakazingwa Saka unoba gukuru. handina kuvaroora Ayo vanopizana wenguva kai. kwete kwenguva takatozombona kuti nyaya yakatoitika madhamu angu katosvika pakutozoeikadzoparamune arimo ndachikumbira kungatidza mameseji Ndakabatsira amai mukomana akakwanisa kuendera mberi. But however, mama ane agreement ngeiri. Ende umwe munhu akakuonerera. Saka maomba. Ndine zvinofa. Chirwere chinereba mfana. Hapana mwana umwe munhu. Inochengeta zvako. Zvino kana wasikadesita kumuchajemise mombe mbiri. Muimbana here cha. Naona inini handinobva ndaudza ndovasa hazvisi zvinhu zvenyama ine munodzadza zive zitore zvinhu zvazvo hakuna mwana munhu andararwa nemhaka be responsible mfana inini handisiri tena unosaina bema handisiri hamupa kunge ukadza